katanga kari kadiki kakadai so kakatanga pezve chane buri ichi kwoitawo nhengo iyi ndoibvisa So we don't go in every day. Mabhora haana kuzvimba asi anorwadza pasi apo. Nhengo yakatoparara kudai so. Saka unokwanisa kuita wiwi mai. Inenge ichirwadza. Saka pazuva munochinja makangani machira. Pese pazvatotera tikangotota sekutota kwazvaitira so ndobva ndachinja. Saka pana pamurugara. Ndogara nasisi iyo nemwana uye nelasibhoni yavo abuda aenda kubasa. Urwere uyu hwakatanga ndakarota ndichirara nemukadzi kuhope, ndo pakatanga urwere hwangu uyu. Nhengo yangu ichibva yaita kadzvanga ndakatanga kuenda kuchipatara vakati igenital ulcer. Vakatanga kundirapa vachiti ndipa mushonga mapirids egenital ulcer, asi kakatanga kuita kablisters kadzvanga kaike hakana kupora. Vachibva vazoti varifungidzira kuti isyphilis or gonorrhea. Vachibva vanditora ropa vakatesta, ndakaenda results akauya ari negative. Vakati vari kufungira kuti icancer. Apa nguva ndanga ndiri kuSouth Africa. Saka ndo time yakatanga COVID lockdown yaya. Inini ndakabva ndazovharirwa nelockdown. Ndavharwa nelockdown pakazoita time yekuti government home affairs yakati yakuvhura vanhu vanga vavharwa nelockdown vanga vavhizita. Ini ndaigara hangu ikoko. Saka ndo pandakafunga kuti rega ndiuye kunoku. Pakavhurwa vanhu vaive ndibva ndaona chance bva ndauya kuno kubva ndasvikira quarantine papoli tikagara 6 days vatatransfer tukaendeswa paPrince Edward. Ndikamborequesta kuona ana chiremba but hapana. Chirwere ichi chakatanga kuita panhengo yangu chikatanga kukura chitange mablisters so. Aiswini achivava zvokuti kana kuenda kutete tikairwadza. Takazobuda quarantine paipai ndikaenda kuParinyatwa hospital. Vakasvika vachitaura kuti varifungidzira kuti genital ulcer. Ndikavataurira ngoti makadhi angu ndanga ndisina ekuSouth Africa. Vakandipa mushonga vakati ndozodzoka mangwana ndoenda kuOPD ndonoona urologist. Ndikazodzokera mangwana acho ndikasvika kune strike yemadoctors nemanesi kuOPD kwekanga kwavharwa. Kana kucasual kwanga kune go slow zvezvevanhu vari pastrike. Saka turi nokutaurawo nehama neshamwari ndichivarakidza urwere hwangu. Vanhu vaifunga kuti vangangofungidzira kuti icancer. Vakanditi cancer inorapika kuchibhoyi. Shamwari yangu yakamhonditaurira kuti yakandidirecta paThrogmorton kuna Samora Machel. Yakati kune vanhu vanoita zvemaherbs. Ndakaenda ikoko ndakasvika vakati cancer tinorapa, vakanditi 40 years, vakati vachandirapa kusvikira yapera. Ndenge ndichiya ndichitora mushonga wokunwa, wokuzora nokudya muporiji. Ndakazvishandisa for 4 months. Hapana kana change yakaitika. Urwere hwakaramba huchiendera mberi. Ndikazotanga kuendawo kumasowe, vamwe vachinditiwo kune masowe kumwe kunobatsirwawo. Ndo pakatanga kubuda nhau yekunzi nhau yehushirikitwa. Painzi pane munhu womumhuri ane gate rakasunga nejira dzvuku nereredzo, akanyora mazita edu,
mugati umu anopata achiromberera, akanyora mazita evanhu vese vari mumhuri nevamwe vazukuru vese. Saka ndio pane ushereketo huri kuitwa uyu. Munhu pakabuda zita ari zita remukoma mumhuri. Ini handina kuzvibhilivho hangu. Ndakatanga kufamba ndikaudzawo vanhu vepamba vandinogara navo vanova ndosisi. Vakati gatimofamba timeenda kune mumwe kwatakanzwa kune mumwe muprofita. Tikaenda tikasvika tipiwa same nhau futi iyoyo. Ndo pandikazotanga kunzwawo nemwe shamwari yangu zvikanzi kune mumwe baba vanorapa pachibhoyi kuwadzana extension uku. Vandabva ndaenda kuwadzana extension kuya baba ndivanorapa pachivanhu vari n'anga. Vachibva vasvika vachindipa same statement futi yekuti ushereketwa hwakashereketwa hwakatumidzirwa chiri chipotswa. Kurara kwawakatoita pai uchirota uchivaka bonde kuhope wakarara nechikwambo. Ende iwewe umbone mukadzi wako ari kupi? Ndikavataura kuti handina mukadzi, asi ndaita vakadzi 3 vandagara navo. Vakadzi vangu vanoenda nenzira imwe chete. Tenge tisina kunetsana zvimwe zviya asi panongoita silly mistake mukadzi wotora mwotoenda. Zvikanzi wakapiwa mukadzi wechikwambo, chinova ndo chawakarara nacho. Saka chikasiya hunye. Hunye huyo ndiri kukonzera kuti we nhengo yako idaro so automofanira kunzi uite mukadzi. Zvoti wakaita zvekutamba unogona kuparara. Vakati vachandirapa, vakatanga kundirapa asi hapana chaichinja. Then ndikazoita dambudziko rekuti kusachinja kuye kwandaiti ndakasvika pamba ndaitanga kurwadziwa. Singaite kana ndiri kunze kweyadhi handirwadziwe. Mukufamba muya nditobvawo pano padhuze pasiri peraini apa imwe shamwari yangu vandasangana nevamwe amai. Amai vaitotengesawo fishi. Shamwari yangu ndakutobuda pamba paichibva yati ndidenzero amai vari kutengesa fishi. Ini ndandatopa gedhi. Amai bva ndavadenza vanga kutopfuura. Amai patikasangana pagedhi vakaita kunge vagwinwa vachibva vati nhai baba munogara panapa. Ndikati kwete. Zvikanzi mungandimirire here kana musiri kumhanya? Ndikati handisi kumhanya. Vachibva vaenda mbame vabva vatengesa fishi kune shamwari yangu vachibva vabuda. Zvikanzi nhai baba sori henyu mumashoko andida kubvunzai, ndiri munzwi mweya wekumasowe. Musaona hangu ndakapfeka zvandakapfeka zvitengesa fishi. Yanga iri time yelockdown madhezi ai pambari palockdown vanhu pavainzi vanofamba nematsamba pai machechi akavharwa. Vachibva vati ko pamba pamunogara ndipani? Ndikati ndipe vabereki. Zvikanzi handimukwanisi here kundibvira pamba ipapo? Ndikati ko hindava baba, hindava amai. Zvikanzi sekutaura kwandamheta ndiri munzwi mweya kumasowe. Ndaona tsoka yenyu ndaiona ichifamba mune nhau yenyu muchifambira urwere. Asi ndapota urwere hwenyu musaende kuchipatara nekuti urwere hwenyu hauzi kuchipatara. Urwere hwenyu makagadzirwa. Saka chiri kuitika ndechekuti vanhu vese vamafamba muchinoona muchiti vakurapei. Vanhu ive vanogona vatorapa vamwe vanhu vachitopupura. Vane urwere hwakaita sehwenyu nehwakapfuura sehwenyu. Asi chiri kuitika dambudziko nderekuti pamba penyu pane mhiko yakaitwa makanokorwa tsoka makashereketerwa imimi muri kunzi munofanira kuparara. Asi ndaona futi pane nyaya yekuti imimi zvandoda kukutaura izvi makamozvinzwa ndaverenga hana yenyu. Weukama murume weropa ndiye ane nhau dzidzi, asi paita munhu wechikadzi ndabvunza kudenga mukadzi uyu mukadzi wake vanowadzana. Ari mukadzi wake ndiye ane nhau dzese idzi. Ndaona mhuri yapera zvichikonzereswa nevanhu vaviri ava vane zvavakaita. Asi dai zvanga zvichibvira dai maenda kunorapwa kumapostori anoita zvenguo tsvuku uri kuchivanhu. Asi kuchivanhu ndokwandaona mapora. Ndikati ndokwandiri kumhenda. Ndakamhenda kwandakaenda kumwe kwemunhu anoita zvechivanhu. Ndasvika ikoko ndakaperekedzwa ndine shamwari yangu. Munhu uya akati anobatsira mahara. Akandipa mbiya yechivanhu iyayi yanga ine bute. Abva ati munoputa bute here? Ndikati ndomuri puto hwangu kana ndichinge ndafamba mandofamba ndichinobatsirwamo.
abva nditi ndikumbiro mubute ndoda kuhaka mhepo. Iye akagara pasituro achiridza mbira, akandifugidza nejira rake rehanga. Iye anga akaisa rake reblack and white muhuro. Manga mune varume vatatu vanga vauya vanga vachida kubatsirwa nemumwe anga waaishanda naye. Saka ndichibuta bute riya ndikaputa kusvika rakunda kurinzwa rakugotsi, ndikazongorikana ndaita chidzimira pai handina kuzoziva kuti chii chakatanga kuitika. Ndakazongopedzisa ndakunzwa ndikubayiwa netsvimbo, bva ndarara pasi. Ndakarara atanga kurutsa, ndikapiwa jagi rekurutsa bute riya, bva ndazomuka, bva ndataurirwa kunzi ko munhu anonzi Ningi ndiani? Ndikati mukomo wangu ndiye anova ndiye first born mumhuri medu. Zvikanzi ko mudzimai anonzi Ningi ndiani? Ndikati mudzimai wake. Zvikanzi alright, munhu uyu ari kutaura kuti ndiye abuda achitaura pauri, achiti ndiye akakugadzira, asi iye akafurwa nemudzimai wake. Vana ndiwo amai guru vangu. Vakaenda kwavakaenda, pakabuda nayo kunzi vakaenda side rekunana Guruvo uko, rekunana kuchangeta kuenda kuMozambique uko. Asi zita rekuti Mozambique rakabuda futi. Saka ndoko vakaenda vakanotora mushonga, vakaita zvavakaita. Vaita zvavakaita, vakazonotora nemushongo pamakuva, nevhuri pamakuva, vakandigadzira, vakatumira zvavakagadzira. Ndikati aiwa, mukufamba muichokwadi nhau idzi ndomodzinzwa. Prazi mwana wasisi wangu akamouya pamba, ndichangobva kuSouth Africa, inova third born yavo, musikana, achiti ane 9 days haasi kuenda kutoilet. Prazi nguva yake kuenda kuchikadzi yakwana, haasi kuenda kuchikadzi. Saka vakati vada kuenda naye pakiriniki. Zvinotema pakiriniki yanga yakupera. Ndikavati madi kumhenda naye kuna madzibaba vaye kwandikamhenda kuya. Vachibva vaenda naye kuna madzibaba vaye. Pavakaenda naye kuna madzibaba vaye, nhau ndaitaurira ava vaye vechivanhu vaye. Vanga vataura nhau yekuti pabuda mukomo wako ari kuti ndiye akakushireketa nemudzimai wake. Saka vakaenda kwekwa madzibaba vaye vesisi vangu nemwana wavo nemurume wake. Vakasvika vachibva vanzinga vauye nembiya makusensen. Zuva risati rabuda auye nembatya dzekuchinja. Ndichisvikokumba vakasvika vachinditaura kuti ndo zvavataurwa kwavaenda. Saka mangwana acho makuseni takaenda tiri tese, ndichiti inini, sisi vangu, mwana wavo first born mukomana, mwana wavo musikana wewe number 3 ane problem iyaya, nemurume wake nemwana wake mukomana kadiki. Vatasvika pamba pamadzibaba paye, kwanga kuri kumapast 5. Vati vagogodzera vachibva vabuda nejagi remvura, vachibva vati tinochera mvura pasingi, tizadze kajagi kadiki kai. Tazadza kajagi kadiki kai, vakabva vatironga takapfugama kuti sisi, mwana wavo musikana ane dambudziko, inini hanzadzi yake uyu mukomana, mwana wasisi mukomana, murume wake kumapeto akabata mwana. Vachibva vandipa mbiya inini, vachibva vati ndichere mvura ndenge ndichimudira inini. After vapedza kunamata, vakamubata panapa, vakadai so, vachibva vamuti ngaabate padumbu pai, achinongedzera kumabvazuva katatu. Angoti ka1, achiti ka2 ndichimudira mvura, akaita imwe mhiri, akatanga kuomoka, achida kumhanya, vatamubata. Akati muri kundipisa kani? Vatamubata pai. Tikamubata tiri varume 4, simba ranga rakawanda. Ndo pakatanga kubuda zita iri nderimwe mudzimai wemukomo wangu number 4. Mukadzi wake ndiye akatanga kubuda. Zvikanzi munori muzive rese, tikati tomuziva mukadzi womukomo wedu number 4. Achiti handina zvandinoziva, ndikangotumwawo kani. Aitaura mwana uyu. Saka achibva anzi taura, wakatumwa ndiwani?
wakatumwa nani, zvikanzi ndikanzi ndikataura ndinourayiwa, zvikanzi saka uyu ndiwo wamuda kuti afika, taura. Ndo pakanzi ari kugamina uyo ndiani. Ini ndikuti madzibaba dira mvura, ndidira mvura pakabatwa nevarume vaviri, madzibaba vayo vakamubata panapa. Ndo pakadira pebere zvikanzi ndini Nhingi, vabva pataura zita, atashama mudzimai wendamai guru wangu, mukadzi wefirst born panapa. Zvikanzi ava vavira, uyo haana chaanoziva, ndikangomutumawo. Nemurume wangu haana chaanoziva, ndomushandisa. Anogoda kuitireko kreshi. Achiita kreshi akaroorerwei, ini vangu vachitadza kuroorwa. Zvakaroorwa chii chakazoitika, kana chikenini chaichi ari kukwanisa kuitenga. Zvikanzi kodakara munaro nderei namadzibaba. Zvikanzi ndiroro, vanoshaina, amai ake handi vanoshaina, vaenda kuBotswana. Vasingatipe vachishaina, chavanacho chii, shamwari dzavo dzese dzine dzimba, ivo chavakaita chii chavakavaka vana. Muri kuona? Ndo pakatanga dirwa mvura pai. Vachibva kuti mandipisa, kana mandipisa, vachibva angopedza angorara pasi. Ndikuataurira kudaro vachivanhu vekwandikaenda kweya. Zvapera, madzibaba vachibva kuti kana zvinge zvaitika musaende kuchipatara. Dai mangoita mistake kuenda kuchipatara, mwana yanga achiparara. Zvamunoita next time kana zvinge zvaitika, mumhanye kunoku, makasvika madzibaba vasipo, vakatipa vhisi rekumasoro ratinoimba. Ngirozi iri pana baba inovatuma, inongokana yavatuma kuti kumba, pavanosvika vachiona muripo. Zvakazoitika zuva rechi4, tikatogara panapa pamba, vatafonerwa nalandlady wekumba kwake, kwairoja mwana uyu nemurume wake, kunzi mwana yangodona achicheka muriwo mumba make mudining, airoja 2 rooms. Saka ndamutakura ndamisa pambedha, asi ari kubuda furo. Vatamhanya kwekwe, vatasvika kumba nekombi yatikangotorowo yepadhuze. Tasvika pai tikaona mwana akarara zveshe, bva ndamutakura inini, bva ndamisa mukombi meme. Sizvabva watanga kumunamatira, abva atanga kugwina. Vataenda kwamadzibaba, vatasvika kwamadzibaba, vatasvika madzibaba vasipo, tikatanga kuimba vhesi riyari. Tikaimba madzibaba wangooneke. Vandaenda kumba vatabvunza vanhu pamba pai roja madzibaba. Zvikanzi madzibaba vaenda kumaraini kuzororo kwambuya wavo. Vandasvika ndaipaziva, ndikamhenge ndaparakidzwa namadzibaba vaye. Vandasvika zhinji vabva vaenda kunona bhora reManchester, kwanga kusina magetsi, vaenda kuRusaka ndokune magetsi, vaenda neshamwari yavo. Asi havana foni. Shamwari yavo ende munobvunza apa munhu waenda naye pambapo ndo paanogara. Vatapiwa foni, vatafona. Foni yaenda kuvoicemail. Kwanga kuri past 5, takasvika 9. Ndo pakazoya mumwe shamwari yangu musikana achitongopfuurowo achibva ati vatamutaura ndo zvaitika. Achibva ati mukwize sauti mapwa nemuoko nepasi petsoka. Vatamukwiza. Achibva atozviitira weti. Ndo pakazoti kune mamwe madzibaba wandinoziva vari pamadhaka apa. Asi ndakadzidza navo vanhu vanongwa vashora but asi vanobatsira. Vataenda pai. Tasvika pai. Takasvika kwanga kwa9, vandagogodza. Vakwadaira munhu chidzimai. Ndikati tine dambudziko, zvikanzi tibatsire manheru. Ndikati tine mwana wadaiso paitine zvaitika, zvikanzi ndo zvinoita munhu arohwa nezvishiri. Zvikanzi ndinomutakura, bva ndanomutakura. Abva toti asekuri ndazviitira chianga kutaura apa. Ndazviitira weti, jini rangu ratota. Bva ndangomutakura zvakadaro. Madzibaba vaive ndivengotsvuku, ndo pavakatora zvinhu zvavo, gate ravo nebakatwa ravo, vachibva vatanga kumuita zvavakaita. Ndo pakatanga kubuda voice ramai guru vangu vaive. Voice ramai guru vangu richibuda, vakatanga kutaura zvavaitaura, kuti ndo vakamushereketera. Vatavabvunza kuti amai vangu vaparara madhezi ako. Amai vangu vaparara vane urwere hwakaita kwe5 years, vasingakwanise kufamba. Vaingogara semagara ndakaita so, vachirara semarara ndakaita ndakagara so, vanga vasingakwanise kurara. Saka vatavabvunza tikati amai makavaita sei? Amai chikangoita ndibvunze. Zvikanzi handiti vanga vasingandidi. Vaiti mwana wangu arorerei chirema. Saka ndakavabikira sadza, bva ndavaisira chipotswa. Ndikati madzibaba ndibvunzirewo kuti inini vakandiita sei? Zvikana madzibaba ebvunzai.
ndikati ko makamita sei, ndopa vakataura kuti tikangomita zvakaita handii ndiakunze panapa, ndiye anoda kufumura nyaya dzedu andofanira kutoparara. Muri kuona, ndopa vakatanga kubvunzwa kunzi ko zvinhu zvenyu izvi makazvitanga rini, zvikanzi ndakazvisirwa naamai vangu. Vabva vanzi denza yamai venyu, vabva vatanga kuti mwana wendeti but izwi raitaura nderamai guru vangu iyi. Zvikanzi mogondindidenze munhu akaparara sei. Vachibva vatanga kuitwa zvavaitwa namadzibaba vaivai vachinamata. Vabva vatanga kuti amai huyai kani, amai huyai kani, amai huyai kani, ndakupiswa kani. Ndobva akachinja voice zvikanzi ndauya vachiita mwana yakuti akufemereka. Zvikanzi chii chamakaita, zvikanzi mwana wangu akangouya achinditi imba yake ada kugadzirisa imba yake, amweni wake havamude, saka ndikangomupo zvandakamupo kuti agadzire musha wake. Zvikanzi chii chamukamupa, zvikanzi ndakamupa nyoka nekamba. Zvikanzi ndiye munotora nyoka iyayi, zvikanzi ndiye ari kuziva kwaari, zvikanzi nyoka iri kupi, zvikanzi iri kugadheni. Voice rachinja, ndo mwana wepa akatanga kujenjereka achifamba achizvuwa akarara pasi achitange nyoka. Vachibva zvikanzi uraya nyoka yenyu, achibva atanga kudai so, achitanga ari kuuraya. Abva anzi bvisai zvinhu zvamukamisa mudumbu, achitanga achibata dumbu achidai so, achidai so. Mwana achibva atoita right. Saka mukufambawo kwanga ndichifamba ndichibatsirwa, ndafamba nzvimbo dzinopfuura 50. Nhengo kwaingobuda nhau semi yekunzi wakagadzirwa, kwaingobuda nhau yekuti mukoma ane zvaakaita, ndiapedza musha ane chikwambo akaromba. Muri kuona, ndo patikazosanganawo, pandikazosangana neshamwari yangu yauyo ichinti iri kunzwa, yanzwa kuti ndikurwara, ichibva yati kuYouTube ndakaona kune vamwe vanobatsira vakabuda kune media inova ndiyo media ine yandiri kutaura nayo. Saka ndamufona kuya vandipa madirection, asi vati vanoda mari yakati. Ndikati handina mari. Akati anokwanisa kundibatsira nekubhadhara mari yayo inova mari yekuti sekuru vatange kutaura nhau yedu. Ndo patikaenda nasisi vangu ava nemwana wavo 4 weeks ago. Tasvika kuya tikapinda, ngwede kupinda yakapinda nasekuru meme. Sekuru vachibva vati imi mese muri kurwara, asi uyu ari kunyanya kurwara uyu, asi nhau iripo ndaona imi muri kushereketwa nemunhu mumwe chete, zvichireva nemuzukuru uyu mwana wasisi, asi uyu ari kurwara ende wandoda kutanga kubatsira. Ende munotora munhu akasiyiwa achinzi ndiye baba pamusha penyu, auye kuno kwasunungure mukomana uyu urwere hwake. Ainge iri mandi. Vatadzoka. Saka inini mukoma ndikamuwafonera ndachinja namashoko nasisi, ndikati vayozotigadzirisa. Handina kuvafonera ndichivataura nhau, ndikangovanyepera ndichiti pane nhau yemba yanetse muri kudiwa kwasuperintendent, saka hanzi muimi mukuru inova last year munenge muna November. Vangoti vachauya asi havana muuya. Asi taingonzwa kunzi vauya vasvika kuRusaka uko kwemwana wavo, vangu vari kwamachipisa, vangu vari koDhekenani kwemwana wavo. Chipiri mangwana acho ndakatorara pandikarara panapa ndichirwadziwa. Saka ndikati asi ndatotanga kutozvidena kani. Ndo pandikatiregera sisi pakati vafonere, bva ndavafonera ndikataura kuti koma pane kwandafamba kuchivanhu nene urwere hwangu hwanetsa, saka ndanzi ndiine munhu anonzi ndiye baba. Saka kana muchikwanisa munokwanisa here kuti muuye kunzi ndikwanise kubatsirwa panyaya yeurwere hwangu. Vakati ndagara ndikuya mangwana chinova chitatu chindoti tanzi nasekuru vaivei kuchivanhu tidzoke. Zvikanzi ndikuya kuTFS ndikutakura mabhero efodya. Saka pandichauya ndichabva ndangosvika iko kutenda. Zvishiwa chitatu chemakuseni ndichitomukawo, ndakabva ndagara panze ndichitozambira zuva kumapastate. Vandangoona motikari yavo nemudzimai wavo yakutobudikira pakona. Vabva vatongosvika, vabva vapinda mumba, sisi vaitotsvaira tisati tatomhogesa. Vachibva vati hande tichitosiya zvekutsvaira, tiri kumhanya because tasiya mabhero edu kufodya uko. Plus tasiya mhina zonzi chii handisiyo zvekufodya, plus kune vanhu vavo vasiya ikoko. Saka vanotoda kutodzokera zvechimbi. Ndo patikabva taenda kwasekuru vaya vaiti, ini nemudzimai wavo nasisi. Takasvika sekuru vasipo vachinzi vaenda kumadokero kwavadedzwa. Pamba tone vamwe vanhu.
sekuru ndo pawakazouya kwambopinda vamwano tapinda isusu tikazi tengwe tenede akazosvike kupinda tapinda nchiti nina sisi naivo mukoma namukadzi wavo vachibva vanzi takwaziswa nasekuru vangu atotanga kutoita basa sekuru vachibva vatikwazisa bva tavakwazisa vachibva vakwaziswa ivo vachibva vakwaziswa zvikanzi wazouya unozivereiwo mhana mako iwo wangu asingade kuuya ndakudenza nemushonga vachibva vamuda kuramba-ramba zvikanzi taura chokwadi zvikanzi ndagara ndichingouya sezvo munin'ina angati ari kurwara ndakatirega ndinoona munin'ina mudzimai yake akati tandangotirega tinoona zveshuwa urwere hwacho hwanyanya ndopavakanzi imimi pane nyaya iripo yandaita kuti ndikudedzerei panapa kune mhepo yemadzinza nemadzisekuru nemadziteguru nemadzimbuya vakashaya mhepo yakaipa ndiye uroyi mhepo iri kupotera pamuri zvinova zvinozvikonzera kuti hama dzenyu kwese kwadzinofamba idzi mbiri idzi kureva ini nasisi kwavanofamba vari kubata imimi kuti ndimunovaroya zvipfurikidza nevana vavo nevamwe vanhu vasipo panapa zvikanzi mikunyeperi bvatabvuma tikati chokwadi zvikanzi saka mhepo iyi toda kuti tiibvise pauri inova ndio mhepo iri kukonzera mwana uyu munin'ina wako uyu arware saka mhepo iyo unoda kuti tiibvisei achibva ati ini handizizivi zvikanzi uda kuti tiibvise here achibva abvuma kuti hongu zvikanzi saka iwewo nguva toda kuti tinobvisa mhepo iyi totanga tabvisa pauri tozonobvisa zvinhu zviri pamusha pako tozonobvisa zvinhu zviri mumba memukomana wemanorara zvaanoona nemaziso ende chokwadi mumba mumwe handicharara ndakutorara munomu ndikarara mumba meme hamurariki pambedha pandangapukutira zvapanoita zvimwe zvandotoona nemaziso zvokuti ndotobva jamba pambedha ndichitiza saka ndikazongoti rega ndiregedze kurara imomo ndirara hangu munomu ndopo vakati totanga tonobvunza vakuru kuti vauye zobvisa zvinhu zvacho togara tiri mumwe zvikanzi nasekuru vaive zvinoita here kuti mwana ari kurwara umuti uda novutaura nevakuru asi ini panapa pandiri kuona panapa sekuru vanenge vachiona pagirazi ndiri kuona makaperera varipo vacho ndo pakabva ati alright zvinoita zvikanzi bvisa $20 zekuti wamondirambira abva ati haana mari ndo pakanzi right bhodhoro iri redoviso ranga rine mushonga sekuru wakatora pane mushonga yavo zvikanzi rifemedze ndoda kuti ndibvise huro iri pauri ranga rine mushonga wanga uri mhafa achibva arifemedza sekuru wabva watora mumwe mushonga vachibva kuti mushonga uyu ndoda kuti uise mumwe ugare nawo abva utambira mukadzi wake ndopaakada kutaura mhino zvakada kubvunza akanzi iyo ndiwani zvikanzi ndiri mudzimai zvikanzi dareri ndire ava vanhu vatata vemhuri iwo uri muroora chako kunyarara chete nekuteerera zviri kuitika hauna chaunotaura achibva anyarara ndopakanzi nasekuru wabva watora mumwe mushonga zvikanzi mushonga ndoda kuti unogeza sekuru wakaubata uyu ndoda kuti unobika porridge udyi sekuru ndo pakazoti hauende kunogeza hauende unobika porridge ndoda kuti uzvitire panapa vachibva vati denza mukomana wavo kati ngavamisire mvura ageze panapa achibva aenda kunogeza sisi vachibva vapuwa mushonga weporridge vachibva vanzi vanomubikira porridge vachibva vanobika porridge vatanzi chimubuda ibva kwapinda vamwana ndo pakatanga tagara pavhuranda pasekuru paipai akutanga kutiti kwemimi kwamaifamba imimi semusina kunditaura maibata inini ndikati koma zvainetsa nekuti ndaenda kupumhai uroyi nokuti tanga tisina chokwadi pano tangonzi tidenze munhu anonzi ndebaba sununguri andibatsiri nauyu yatozotaurwa taatese imimi hamuna kuirambo manzi mune mhepo iri inopotera pamuri imi hamuna kuramba makanzi imimi pamukamboenda pamaishanda makamufamba kwamukafamba imimi kuchivanhu muchida kuti mugadziriso zvinhu zvepabasa mugaro zvakanaka zvinhu zvezve midzi yakupanduka inova inopedza yakuita chikwambo yakuita midzi yakaipa inonge yakukwadza vanhu mumhuri mabvuma wani saka zvimwe zvinhu tisade kuti tipopotedzane isu yatingoita zvinhu zviri zvataurwa zvinhu zvobviswa pamusha penyu zvobviswa pamba mandinorara
munhu wese wava free, ndo utano hwangu hwo right. Mudzimai achibva ati koporiji iro radi kuti ridyiwe nevanhu vese, nevana vangu inini, nevana vavo nevamwe vanhu vese mumhuri. Koporiji revo vakazofa. Ndakati izvo munokwanisa kunozvitaurira sekuru kana rabikwa vakunodya. Mukoma vakazodedzwa vava vega poriji rapedza kubikwa, vachibva vapinda mumba vakanodya poriji. Ini bva ndadedzwa ndikatosvika vapedza kudya poriji. Sekuru ava vanhu vechivanhu, ndevechirudzi, vanenge vane muturukiri. Vakatanga kunzi iwe uri fit dash dash. Muturukiri wavo achiti iwe uri muroyi iwewe, zvemachokwadi chokwadi, uri kuramba here? Mukoma achibva abvuma akati handisi kuramba. Zvikanzi uri kuramba here kuti ndiwarwarisa mwanewo? Zvikanzi handisi kuramba. Zvikanzi nasekuru denzai vamwe, vatadenza mudzimai wavo nasisi vakadedzwa. Zvikanzi rai zvandoda kuti ndiite panapa, ndoda kuti murongane, kuti morangana motsvaga mari, munditore moya muchinditora panapa kana maona mari. Toenda kumusha tonobvisa zvunhu pamba pemukoma pamusha pake, tozouya tobvisa zvunhu pamba. Zvinova zvunhu zvake zvaanotumira pamba kuti zvikwadze nini. Indikati pakanaka sekuru, dai matanga nekubvisa kumba mandinorara. Zvikana sekuru handikwanise kubvisa mashizha ndisati ndabvisa mudzi. Bhozi ndikabvisa mashizha mudzi ndisina kubvisa, mudzi uchangoita kuti mashizha futi atungire. Saka ndofanira kutanga ndabvisa zvunhu kumusha kwemukoma wako ndozobvisa pamba pako. Right, tabuda panze, zvikanzi budai panze munorangana kuti murangana muwane mari. Ndo mukoma pakati hana mari, ndikati handa mari handikwanisa kufamba ndikurwara. Enda ndanokwanisa kundipa mari. Mari ndamutendera yapera yanga ndinayo neshamwari dzandibatsirawo havachakwanisa kundibatsirawo. Vamwe vanenge vachinditi enda kuchipatara ikenza, asi kuchipatara kwekwe ndakazomuenda ndandimusira, ndikamuenda kuhospital ndikanotesta kenza. Mari dzavo dzekenza akauya achiti handina kenza. Zvadaro tikazodenzwa nasekuru tikadzokera. Sekuru ndikavataura ndikati inini handina mari sekuru yekuti tikusumudzei. Mukoma akati hana mari. Zvikana sekuru ndakukuitirai nyore nekuti mukoma naye ari kurwara, ndamunzwira tsitsi. Ende ndatarisa kumhepo, chokwadi hana mari. Ndirazaro. Imi muchitsvaga motikari yenyu yamunouya nayo nditakura panapa tienda kumusha kwenyu. Angave mangwana, angave papa maonera motikari, kati sekuru mangwana chai. Zvikanzi nemukoma inini motikari ndinayo asi mari petrol handina. Ndikati inini ndeshamwari yangu yandikwanisa kuti ndikumbire mari inokwanisa kundipa mari. Zvikanzi hapana chakaipa vatabuda. Vatabvunza mukoma tikati pangade mari kuti mubve kumusha. It's about 45 minutes kubva pamusha pedu kuya muno muHarare. Vachibva vati vari kuda $50. Ndikati hizi nyaya, ndichafonera shamwari yangu nditaurira. Vabva tisiya pamba. Tikatanga kuchinjana mashoko, mukadzi wavo vachitaura zvavaitaura, ndikavati aiwa nyararai. Imimi ndatingoita zvinhu zvataurwa, hapana munhu apumwa uroyi. Mukoma ukatanga kuti hanzi mushongo wenyu chero ndakazofa ndadyiswa muporiji ndikaona zvinondiwana, inini nyaradzi yangu ndakabhadhara kudhara, munongondiviga, hazvina mhosva. Vachibvoenda kuTFS kwavo, after 1 hour vachibva vafona, ko mari yemauyewana here? Ndikati mari ndanga ndisandaiwana, shamwari yangu angati achauya achindipa mari, pane kwada unotora mari. Zvikanzi mushongo wenyu wandadyiswa iwa kutondivhiringidza pfungwa, prazi nezvese zvandaitwa zvezvi ina ndichaziva. Imi chingoitai kuti munditsvage mari iyo ndo yandatora mari, ndodira petrol ndouya totora sekuru acho bvisa zvunhu zvacho izvozvo zvamuri kundipomera. Asi sekuru kana vakupinda mumba mangu pamusha pangu vanopinda vasina mbatya. Ndikati hazvina mhosva munovataurirewo sekuru vacho. Saka ndainzwa mudzimai wavo achitaura kubackground, basi zvinhu zvaaitaura ndasingazvinzwi, foni anenge angoisa paloud. Mukoma wachibva wazochinja, zvikanzi ini handichauya zokutorai, imi tsvagai motikari yenyu ikoko munotora sekuru, mouya nasekuru, asi kana muchinge mauya nini chanotora chief, ndo ane mapurisa mandipumha uroyi. Ndikati hazvina mhosva, tinongouya koma, sekuru chanovataurira. Zveshuwa mangwana akasvika, manheru kana akasvika, vatatsvaga mumwe bhuru wangu ane motikari. Achibva abvuma kuti amutaura nhau yese, urwere hwangu anoziva. Tikamutaura ndo zvataurwa kuva taifambawo. Saka toda tinotora sekuru, achibva ati ari kuda $60. Ndimakanika, asi motikari yaanayo haizi yake, ndeya shamwari yake.
saka achazosiro 10 ikoko shamwari yake yodiro peturo nematolgate. Ndo paakauya makuseni acho kuti tiende kwasekuru. Ndikati sisi pamwe si mari shamwari yangu ikazondigira mari $50 iya yepeturo. Ndikati kuti tidire 50 pamwe sekuru anogona kusvika vachichinja kuti hatichaenda yatidirei 10 vataita sekudaro vatasvika pasekuru. Tikatosvika sekuru vasati vatanga vatavataurira zvikana sekuru manje kana zvakadaro hazvinetse because inini ndiye wanga ndichida kuti auye panapa, ndiye wandikawirana naye, ndiye muhombe, ndiye munhu wandiri kuda, ndiye ane nyaya dzese. Saka ndipei phone number yake ndimufonere. Vatavapa sekuru vachibva vamufonera, vatapinda mbamo mudining takatogara. Abva adaira foni achibva anzi ndini sekuru kwawakauya nezuro, ko wazotuma vana vako sei usina kuuya. Inda ndikatarisa kuti iwo ndiwe wachizonditora sekuru kwatakaita. Iye kupindura kwaakaita sekuru wakuzotiudza. Sekuru wangu wakaisa pa speakerphone zvimwe ndisingazvinzwa hazvo. Zvanga ndisingazvinzwa semunhu aiterera marwadzo. Zvikanzi haina ndiuye, imimi ndimunofanira kueko. Zvikanzi aiwa, iwe wanga wachifanira kuuya nemushongo wangu wandakakupa. Ende mushongo wangu pandikakupa una kubvunza kuti ndiwei, ndichazodzosa rini, ndichazoita sei. Wanga wachifanira kutanga wadzora mushongo wangu mudare. Then tonzwa kuti sekuru mudare vanoti chii, kwete inini ndikutaura newe. Ivo sekuru vanhu vari pandiri, vanhu vandisekuru vaitaura. Then tozosumuka toenda. Iye abva aramba abva ati haasi kuenda, haasi kuuya. Zvikanzi oraiti akana zvakadaro hazvina mhosva. Zvikanzi handichadenza chief. Zvikanzi ini mana sekuru mapepa angu ndinawo, chero chief varipo ndinouya. Zvikanzi kana makuuya pane pakataurwa niye kuti ndichabvisa hembe. Zvikana sekuru ini handipinde mumusha mako ndichipinda mumba mako kana kuti ndichita sei, nekuti hanzi akati hanzi pamwe muda kuplanta zvinhu pamusha pangu. Zvikana sekuru ndiye ndakagara vanhu vese ndakagara nawo, ndenyingoti enda pakati unobvisa, enda pakati unobvisa, chiri pakati enda pakati unobvisa. Ndo paka sekuru pakazongodropa foni achiita nharo. Sekuru achibva kuti havakwanisi kuti vasumuke iye asipo. Sekuru ndo pavakazotanga kupinda matara avo, pakapinda vamwe vanhu pambaperi pedu vanenge vatatu, isitazopinda tave chi4. Sekuru vakati mukomo wenyu afona achiti ari kuuya mangwana. Saka imi muchigara makagadzirira. Akauya ndichamuti ayozokutorai. Akaramba ndichati akufonerei mouya. Tikangomukawo zveshuwa mangwana ebva tamuka takagadzirira, takageza-geza. Vataona 1 dzachaya, haana kuuya. Vatazongowirana sisi tikatenda mangwana. Yanga ya Friday, vatavha taenda mangwana ayayi. Tichisvika mangwana ayayi. Yanga ya Saturday, yanga ya Friday. Tichisvika mangwana ayayi. Zvikana sekuru mukomo wenyu ati akamira mwana wake ari kuSouth Africa, musikana ari kuuya musi wechipiri. Ende sekuru hatamu ataura kuti musikana mwana musikana ari kuSouth Africa pachokwadi. Zvakatotishamisa tikati chokwadi sekuru mukutaura chokwadi, ane mwana musikana ari kuSouth Africa. Saka chipiri chakazosvika. Zvikanzi garai makagadzirana sekuru. 12 dzakachaya, vataona hapana uyazotitora, hapana atifonera. Vandabata mwana wake musikana uye paWhatsApp. Mwana wake musikana achibva ati inini motikari yangu haende kun'anga, nekuti motikari inofamba nemukomana yakatengerwa nemwana wavo musikana uya ari kuSouth Africa. Parazi imimi nyaya dzenyu pedzai mega, musandipinze. Imimi kwemi maizodenza n'anga sei, maizoti baba vangu vadye porridge sei, vakadi kuridya porridge ramakavabikira. Handi vakaramba kudya, vamanikidzike vadye porridge. Ndikati konye uri kutaura yabva kupi? Zvikanzi handiti imimi baba naamai vangu vakauya zokuona imimi kuti muri kurwara kumba makasvika kune n'anga yenyu. Ndikati mwana wangu, kana uda kuziva chokwadi ndibvunze ndikudze chokwadi, ende baba vako ngavadzidze kutaura chokwadi. Hakuna kumba kwavakasvika vachiuya zondiona inini, asi kuti ndakavadenza. Uye kumba hakuna mhosvika n'anga. Asi kune kwatakaenda mushure ndakunge ndanzi ndivadenze baba vako. Zvikanzi ini handiterere imimi ndoterera vabereki vangu. Inini siyana inini musandipinze munyaya dzangu. Handoba tikati vandataurawo sisi ndo zvataurawo mwana wavo yayo. Tikazodzokera kwasekuru vaive. Tadzokera kwasekuru, sekuru vachibva vatiti. Ndikasvika sekuru vasati vatanga, ndakaenda ndiri ndega ndichinopiwa mushongo kuti ndirape urwere hwangu hwandinahwo
uya urwere hwatokura zvikana sekuru nhau iripo ini ndaisha kuti ndokudza sei. Mukoma wako akandifonera akati ini handikwanise kuti mubvise zvinhu pamusha pangu nekuti zvandakaita ndine mwana wangu ndakamutaurira takabvisa zvinhu mwana wangu anofa. Mwana wangu ndiye akaita zvaakaita madhiri akaita kuSouth Africa akanditengera motikari akanditengera stendi akavaka imba ndiye anondichengeta. Saka ini handingaite kuti mwana wangu afe uye ndidzokere muurombe. Saka ndikati sekuru saka inini ndofa here zvikanzi manje ini handikwanisa kuti ndimanikidze kuti aende kunobvisa zvinhu pamusha pake iye asingadi. Saka inini ndo pandazouyo kuti ndiwane rubatsiro kwamuri kuti pangaitwe sei, nekuti sekuru vakanga vati inini kana zvichibvira munokwanisa kuti muende kwachifi wemusha menyu, then chifi ozotaura zvaanotaura mogadzirisa nhau dzenyu. Kana mukoma achinge aita nharo ini munozongondidenza togadzirisa nhau dzenyu. Ndio mamiriro akaita nhau dzadzo. Saka mamirira kuti muende kwa chief muone kuti chief anokubatsira sei vantu muri kutsvaga rubatsiro kuti nyaya iyi ifambiswe sei kuti ipere. Zvese tikutsvaga kuti nyaya iyi ikwanise kuti ifambiswe sei nekuti urwere hwakomba. Uyezve vana vemhuri varingoti vakaenda kudzimba vanasikana misha iringoparara vakafambawo. Mwana wangu firstborn akafamba angosvika achipiwa dare iroro rekunzi kune mhiko yakaitwa yekuti hamufaniri kuroorwa. Inino ndizvozvo tikada kuti tizame kuti tiite mabasa emaoko kana vana kuti asi hapana chiri kuitika. Mwana angosvika paakafambawo kumapostori akataurwa kunzi ungafambe ugotenga kana changani bhegi ugotenga bhero watenga 300 mari iyi inotobhururuka itotorwa nevanhu vaivai. Hauna chamunoitwa, mari yenyu yakaombererwa, chese chamunoita munotoonekwa, pese pamunofamba munotoonekwa. Zvokuti kumwe kwamunotosvika mukatosvika munhu asina simba andosvika achitopfekwa. Ende zvaitomboitika kuti kwandinofamba ndikasvika munhu anondibvunza kuti ndokubatsira nei. Indanzwa kuti munhu anogona too much. Kana mumwe anozongopedza ngopera simba ongoti handichakwanisa kubatsira. Asi nhau yandiri kuona inhau yekuti pamba panapa pane zvakaitwa nekuti chero ndikapiwa mushonga wakaita sekuti ndirapike haubatsiri. Ndobva ndarangarira nhau yakataurwa namadzimai vaye zvinokwe kuti ndienda handina kwandinoenda. Saka tangatira kuti tikwanise kuonawo chifi tobatsirika kuti tionewo chifi kana tobatsirika kuti tionewo kuramba tibatsirika kuti nhamo idzi dzipere nematambudziko atikatasana nawo aya. Kana ndakarara pamubhedha kune mhepo ndotanga kunzwa mubhedha unotanga kutamba so kusheka so mattress. Kune ndonzwa mhepo ichindipinda nekutsoka kwesingondipinda pamira apa panhengo apa pasikarume. Ndotanga kurwadziwa pachironda zvisingaite zvokuti ndinorwadza zvokuti ndonwa mapiritsi maindometsa sena. Ndane gore ndisam months ndichanwa. Chero ndakaanwa habatsiri. Ndikambosvika pakuzvibaya mainjection ediclofenac. Ndichinobayiwa mainjection ediclofenac kudzikisa peni, asi hapana peni yacho haidzikiri. Ipapa ndikutorwadziwa zvisiri kuita kutoona kutorara kudai so. Saka kuzofamba muya ndakanzwa kunzi mune nyoka irimo mubhedha asi nyoka iyi haioneki nemaziso. Kupasvika chironda chenyu chiri panhengo Yesikarudzi, mukoma makambomuratidza? Ndakavarakidza musi watakaenda kwasekuru avo, ndakavarakidza pafoni mapikicha acho pafoni, vakatoshama nazvo vakati haizi kensa here. Ndikati ndinga ndakatesta kensa wani. Akutonwa zvakutoreva kuti ndakwawacha after every 2 days. Saka ndikwakutoavhuidha izvozvezvi. Then andawe ndotochinja kana ka4 pazuva. Zvimachira zvekutongotsvagwa zvimajira zvinenge zvanoenda ngoonawo mapisi kuti ndikwanise kuti ndivhare ipapo
kuita kuti matrousers asanyanye kutota